Ndamira pamberi pedera mambo mudasi. Ndamira pamberi pedera mambo mudasi. Zvese ndo zvechokwadi. Ndikaimba chabatwa nemwari. Mwari aribatsirawo. Andina hangu wakawanda yangu kuita pane kupumhana nyaya ndinalo wakataura ine ropa mukati chengetambomu sakawani wari kupera kufa wakafa ndimukoma wangu wakafa 2002 kuchichuya 2024 ndinaye kuchifa mwana wake osha zvavakavhangidza mukoma wakafa nekusaenda kupolisi akafira pamutaro tikamutakura mwana uyu wafa angibhirida anga aribhirida kuharare iri basa rakazvirirai hamene kuti vakanga aripi pabasa pake kana nekungoita make ari padenga denga ribva rabhudhwa iye aibva azuka nemusoro wepapazvaavera pasinga aibva afa vanhu wavo manje vese vanguziyenii baba wainini ndini ndababa ndabata mhuri yacho vese vana mukoma vaisavapera kufanana baba vapera yekupumha ini namai waipa mai wapi mai guru awa ndio wakandidai alaitereka mai guru zvese zvaakutaura izvi hazvisiri izvoba inini handisi kumubhuya kuti kwandakamukumbira ndekuti chandaakukumbirawo ngechekuti amutaurirei chokwadi amutaurirei pandakamukumbira imi mamunombomukuma handina kumbomukuma mumba mangu imomo ndimo wakanga vari tiine nyaya yetatuda kuronga maiguru akabudisa izvi akati vakauraya mukozi uchiuraya mwana uyu ndiwe wakauraya yekuti vanga varipo vamwangandine avaripa ndiwo wanga vari mumba magomo maigura kutaura
Baba chokwadi ndinonzi mai Nyandoro Charity Nyandoro. Takanga tiine urongwa hwemusha. Kuburikidza mhuri iri kungofa zvisingazwisisiki. Saka chokwadi chiripo chokuti ndivo baba vasara vari tu nemunin'ina vavo murume wangu inini. Saka takanga takaunganidzana tiri kamwe mukati memo patiri kuti inini kana kuti nditi ndiitangire baba ava vari kudai mambo ndandiri kukumbira kuti ngawanyatsokutaura pakatanga nyaya yacho vari kuenda kobata nyaya kumapendero. Munhu hautangi ngekukumwa kunzi ndiwe pasina chakamboita. Hana ba inini ndinobvura kupura kuti maiguru vari pavo havana kutaura kuti iwewe ndio wadai. Kana vakata yanga radare rara mumba rekuti vanhu vanga vakungoti yawe vari kunyatso tatirimo havana kukumwa ngavanyatsokubva nenyaya yavo. Havana nyaya yakanga irimo mumba idari kutaura basi mai yakanga irimo mundane takanga nyaya yakanga iri mumba mangu, iri nyaya yekuronga murwere uyo tiinaye. Izvoda tiri kuronga murwere kuizi vanhu vari kunyanya kufa, vanhu vari kufa pano. Iye maikuru wakati chokwadi kwazi mune dende riri mumba umu, ndakataurirwa ndiye nini ndindukutu harisati razara rine ropa mumba mako iwewe umu. Uyo takanga tiinaye wacho kuibva kwazi pindai kudini mutarise. Akati hatibvumirwi kupinda pai mudzimba mevanhu, iri yawe. Ipapo vanhu tiri kutaura ndozvekuti ukanga uri kwana da tikabva kunoku hazvina kugusikana apanda kuti vari kuti mumba mune dende. Wati ndakataurwa ndindukuto wakabaya mwana wangu anga ari padenga ngemuseve wakamudarezve ngemuseve aibva atona pasi. Saka ndiyo nyaya yacho yakarwadza baba avo. Ndiyo nyaya yakarwadza baba avo. Kana kumamishayo kwakundozi Solomoni une dende riri mumba. Saka inini ndoda kuti dende racho ngariuye ridini ritorwe. Saka nyaya nyanga inongoti haingambotorerwa nyaya yenyu kuti chokwadi simbudela unofana kuzviitira pamba penyu kana kuti pano handi munoenda bharira mutudza wamududa motaurirwa kuti suwa Solomoni une chekuita here nekufa kwevanhu kana kuti kwete dende uriyo here kana kuti dende haapo handi wazara here neropa dende kana kuti uchiuda vangu notaurirwa ikopapa zikopapa because makadaika haichatoiti because uyu akati ndakataura uyu akati hauna handina tinoita sondo rese tiri kundotaura nyaya yekuti wakanditi uyu akati handina muda kutsindira tiri izvo zvaari kutaura izvi inini ndakataura iri somwe yekuti tiri kukurukura kuti gore riya wakati mukoma wasara ndeuyu tiri kutokurukura tiri imwe ndikati ukazotaura kuti wauya pamba pangu zuva riri kuenda kumafaivi ukazotaura kuti mai ndiri kutsvaka munhu unondiperekedza kurasa zvinhu zvangu zvino inini handii ndakamunongedzapo
wakandinongedza nemuporofiti weteketi naye tatorera musha ndezve musi wekufa kwemunhu ndo musi wabva wamukabhemiri zvino iye akauya konyoresa inini wakamunongedza kuti ndakunongedza endawo mangari kumapurisa haachamurisi makatanga kutaura ndiwo manyayo porofiti wetekengeti inaye arikuda ini handizii zita rake wakaunzwa nesu tese musha ndimi makauya naye ini ndikubvira kunyeperwa ini handimbozvizizvi kuti handambopfuma zvakatondinetsa kuti muporofiti ndiye akambuti iwe ndakupfuma iwe kuti uchidaenda kuna sabhuku kotora ini handinambozvitaura bei muporofiti ndiye ndiutarizvi kuti ndiye waakutya kuti amutaure waakutaura inini inini handina kutaura kuti ine dezika ndiye amunofanira kuti mumuvhunze kuti muporofiti wacho ndiye kwete kuuza inini wakadzivairi vamwe ari kuwana mbuya ari uitinesa kuti muprofiti akataura kuti bambo haune zvawaina wakapumha bambo ndiye akataura kuti wenini wakabaya mwana wangu muporofiti wakati wakabaya mwana wangu pamusoro poumba ngemusewe aizahamba kune dende ririmo mboaanongedza muzetu aipaanongedza mai kuti ririmo mumbomu harisati razara dende racho rei saka ava ndipo pakamurwadza itika inini ndingada kupinda pindai mutore dende racho ndiri mukadzi wacho mukadzi wangu yakanaatoiisanangurira chiendai padza mochibatsirwa padza because handikwanisi kuti nditi iwe une mhosva iwe hauna mhosva because hapana uri kubvuma mhosva yake saka maakuda kubatsirwa neumwe munhu saka anoits okay nekuti ndiri shirikadzi chiendai panze mubatsirwe panze endai mubatsirwe panze handei Yes,